Mangwanani mhuri yeZimbabwe, zuva ranhasi tinoda kutarisa pamusoro pegwaro rakatorwa neCitizens Coalition for Change apo pavakanga vachiita yavanoti candidate selection vetting yavo. Kana takatarisa gwaro iri rine chinhu chakonzeresa kuti vanhu vazhinji vange vachitaura pamusoro pezvacho. Pane clause 2.8 ine loyalty status apo zviri kunzi munhu umwe nemumwe anoda kumiririra Citizens Coalition for Change mungava mudare ripi zvaro pama-elections achauya, panoda kuti ataure pamusoro peloyalty yake kuma-citizens uye ku-citizens movement, then kunyika uye tozoenda kuna Mwari musiki. Izvo zvaita kuti vamwe vanhu vazhinji vanyanye kubvunza pamusoro peloyalty kumusiki. Chikonzero vazhinji vari kutaura pamusoro pemashoko iwayo inyaya yekuti kune vamwe vanotenda kuchingochani, kune vamwe vasingatendi kuti Mwari akasika vanhu, uye kune vamwe vasingatendi kuti Mwari anofanira kunge ari pamusoro pavanhu. Ndivo vokonzeresa nyonga nemvoka mupopoto. Asi kana makatarisa kuright kwedocument randaisa apa, pane inonzi preamble yenyika. Mukaverenga preamble yenyika inotaura iyo pamusoro pekuacknowledge Mwari semusiki wenyika. Tikaenda kuma-Muslims vanotaura pamusoro paAllah uyo wavanenge vachiti he is the creator. Tikaenda isisu ku-African traditional religion inotaura pamusoro pemusika vanhu, which means we all acknowledge across the board kuti Mwari ndiye musiki. Kunyange akadaidzwa nemazita akasiyana, vamwe vanomuti God the creator, Allah the creator, musika vanhu the creator. Saka tinoona sokuti vanhu vari kurana nekambeni yechingochani ndivo chete vari kurwisa chinhu ichi chakaitwa naadvocate Nelson Chamisa. Vachiita izvi yava nzira yekuedza kutevedzera bumbiro remutemo zvarinoda kuti zvinge zvichiitwa, uye vakapa ruremekedzo kuna Mwari nokuti ndiye mupi wemasimba, ndiye mupi weutongi. Pasina Mwari Citizens Coalition for Change haigoni kuti inge ichitungamira nyika yeZimbabwe. Saka kuramba vanhu vari vapenyu inyasha dzaMwari, kuda kwaMwari. Kuti advocate Nelson Chamisa vange vari mupenyu nhasi inyasha dzaMwari, kuda kwaMwari. Kuti mamwe machampions ari paground arambe achiprogressa, achienderera mberi inyasha dzaMwari, kuda kwaMwari. Mwari ndivo vanogona kuomesa mwoyo yavanhu kuti vasavhotera CCC. Mwari ndivo vanogona kunyorovesa zvekare mwoyo yevanhu kuti varege kuvhotera ZANU-PF kana kuti vaibvise pachigaro. Mwari ndivo vachabvisa kutya muvanhu veZimbabwe, voisa kutya ikoko mubato reZANU-PF. Izvo zvichaita kuti vaChamisa vange vachigona kutungamirira nyika yeZimbabwe. Kana takatarisa zvimwe zvinhu zvinotsvagwa kana kuti zvinotsoropodzwa neatinoti isisu maprofesa edu atinawo nematwitter keyboard warriors, unoona kuti pane zvimwe zvinhu zvisingadi kutsoropodza, zvinoda kuti imimi munzwisise agenda yepati. Manzwisisa agenda yepati, munzwisisa agenda yenyika, nyika inoda zvipi, Mwari vanoda zvipi, then toenda kumberi. Munhu wese anorarama ari kurarama nekuda kwaMwari. Saka izvi zvekuti hakuna musiki kana kuti zveivavo vanodaro, asi mucherechedzo wekuti musiki ariko, hakuna munhu wakafa akagona kuzvimutsa. Vanhu vakagona kuita zvimwe zvose, asi musiki akataura achiti uchafa. Saka vanhu vari kufa vanogona here kuzvimutsa? Kana musiki asingararami, sei vanhu vari kutadza kuzvimutsa pavanofa? Ngatiende tinonyoresa kuvhota, tigovhotera shanduko muZimbabwe.